armed ZRP police raided the offices of the Constitution Defenders Forum (CDF), a group led by Biti that is strongly opposing Constitutional Amendment Bill number 3. Nizarapena mashuku buda panguwa ino kuchinoka kunzi mapurisa panguwa ino vouya vachiraida maoffices evakomana vana Biti panguwa ino kuchinoka kunzi people that even shocked. Tichitarisa the victory yatiri kuona iri kuita the Constitutional Amendment Bill mukatarisa the Senate, mukatarisa the lower house, but the same ZRP again iri kuya panguwa ino ichiintimidate nekuraida vanhu vari against the bill. Sarapena mashukubuda nyugo panguwa ino tiri subscribe or like on the bill icon. Crime muZimbabwe nobuda nyora chiti the raid happened a few hours after the arrest of the CDF Serare program director Paul Gorekore. Police reported took t-shirts, flyers, and other campaign materials. CDF has responded by saying that the raid was intended to intimidate and silence people who are campaigning against the proposed constitutional changes, which could allow President Mnangagwa to remain in office for a longer period. Toma developments are buda panguwa ine kuchinokonza offices CDF orediwa kuchinokonza kuna zvinhu zvakauya zvikaya zvakatogwa awa nemapurisa zvakaita semacampaign material, maflyers avo, t-shirts anoonekwa kunzi they want to use kuti vacampaign against the Constitutional Amendment Bill zvonzi zvotorwa. And also ZRP rinoonekwa kunzi yauya again ikaaresta Harare Programs Director weCDF anonzi Paul Gorekore. Mbotoziva mafungiro enyu munoti kudii pamusoro these struggles, muri kudii pamusoro this raid yoitwa nethe ZRP police. Pina comment section medu zofungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, watch on the bell icon.